pakaipa nhamo yacho kangofana nemudzanga kuti uko ukabatidzwa uko wakarumwa uri kudhonzwa ndo zvinhu same zviri kuitika pane mukomana wechidiki anoitwa Wally 10 ari kuti akabirwa iPhone 15 yake iPhone 15 Pro Max mushure mekunge achiperform ari pastage achiimba. So ari kutoisa kutaura kuti chokwadi ndiri kuti ndiri pakati pekuimba vanhu makutondibira futi foni yangu. Mukomana uyu ari kusangana nematambudziko akasiyana siyana kubva pakangoti ada kupedza ungi D maproblems ndo akutotraya kumupedza iye. Zuro ndizuro pane paakambotemerwa mota yake kwekwe kwainzi kumakorokoza. Atemerwa mota yake iko zvinezvi kuYouTube kwacho zvinhu hazvisi kunyatsofamba izvezvo nhasi akunzi abirwa iPhone 15 Pro Max. Unongona kuti zvinhu hazvisi kunyatsokufambira mukomana uyu zvakanaka aida kutraya kupedza wingi D but zvinhu zvacho zviri kuratidza kuti iye ndo zvakutomudzokera zvichimupedza. Ameno mwana meno kuti ndeipe advice imi yekunzi wasangana nemukomana nhasi ngatimbotaurirana. Ndeipe advice ungamupa mukomana uyu because situation yaariko zvinezvi iri kunzwisa tsitsi yakambotanga ichisekeza but payave iko zvinezvi zvakunzwisa tsitsi.